vana Washman Ncube vochiya vochidhamba Citizen Coalition for Change zvamuudza kuti ndo vakomana vakabhowa macitizens enyika yeZimbabwe vachipedzisana naSingizwe Chabangu vachitora the vote kana vakavhotikwa nevanhu vepamapaliamendi vachivarikola. Saka ndapinda mashoko avabuda vachitaura muzvaranhasi noti bva wasubscriber ubva walaika utina on the bell icon. Munhu wese aizviziva kuti aiwa vakomana ava vari kuchandira the regime, the ruling party ZANU-PF. Tinoona kuti pane headline rinobuda muzvaranhasi muThe Newsday rinotaura mashoko amunoona apa anyorwa achinzi we are too weak to face ZANU-PF. Mashoko anotaurwa naWashman Ncube vataura mashoko ekuti they are too weak to face ZANU-PF. So vanhu vese vatomoshamisa kuti saka ivo muvhu ravaiita aiwa vachinobloka nosonjamisa kuti aiwa since ari the main opposition opponent munyika yeZimbabwe, where are they coming vachiya vachirikola macitizens kana kuti malegislators atina kaona akaiswa pachigaro ivo kuti vapinde. This statement ravanotaura rinoreva zvakawanda notoona kuti panapa because vanosara vane chikwereti kune vanhu vari kuti vane faction yavo yeCitizen Coalition for Change, but people are now waiting to see what's their next move, kuti vachanokambeni vachipinda pamarallies, ndani achavatevera pamarallies because tozati vagari venyika yeZimbabwe vanhu vanoziva chokwadi kuti the legitimate leader, opposition leader munyika yeZimbabwe ndivanosonjamisa ivo. Toda kuona vachioposa the ruling party ZANU-PF, toda kuona ndani achavatevera. Tanyasa kuona kuti apa vakutongohwanda nesaidi ravo chingoti we are too weak kuti vasazoblackmailwa nevanhu. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko awo. Ina kume section yedu musangano subscribe like chinotina on the bell icon.